Queen, usaidza kushaka kuda kusunungura azvibve zvindatomboedzawo. Unogona kutozoguma wakuwara. Tete sisha. Ngatifanire kusunungura tibude munomu vakadzoka vasvika kutiuraya. Zarambochikakaritsa kani. Unogona kutozoguma wakuwara zviri serious. I'm serious. Asiwo usikudya kani naiwe. Ina sikuda ufira munomu. I don't want to die. Make a plan. Neniwo futi I don't want to die. But hapana zvekuzviita. Yes, naive. Kuwakatodzoka kubasa kwakaenda nezuro uno. Kwakaba wamhanya wamhanya kwakada. Uona hakuna tomomira zvakanaka. Mambomuona here Queen. Nekuti masuro andata akaita sendikumbokoko. Zvatomira zvakanaka zvachose. Munhu anongobuda pamwe aenda kugadheni kana kuenda kunotsvaga huni chaidzo kana kutonda mukomana wake musikana weayaruka. Mukomana chii? Zvamuri kutaura maikimo ndiri kuzvinzwisisa. Dai kuri kunzi ndangotanga nekumushaka kwamasina kana chakaipa. Manje kubva ndiri kuchikoro ndaizama kumufondera foni yake. Izvi ndonga ndenge ndatone dzinenge 3 days ndichizama kufona foni yake yaisapinda. Yaingoringa apa izvezvika haichatoiti zvamutosi. Aiwa unomuwana iwe wega chienda kana kugadheni uko chako unomutsvaga. I'm sure kuti unomuwana asi aripo musikanei enda kana kugadheni unomuwana. Leo saka watove ticha kwakauya koko wakabva. Maki maita basa ndinotenda. Maticha munovhaira stereji. Zikendi munomutarisa kugadheni koko. Sure unomuwana ichienda kugadheni ikoko. Pane mazivano zvakaoma. I'm sure anomuwana. Iwe kana uchiti unogara mubhukurana asi ndisingakuzivi. Inyaya kuti ndagara kuHarare ona. So pakatongopera basa rangu papa parecently ndo pandakadecide kuti ndimboya kumusha kunoku. Sezvo ndakaona kuti life yamuHarare igonozondinetsa isina chinhu chandipinzira mari. But still teta dzakanosanganawo kana murodi zvamo. Ukona chii? Inyaya kuti nini handifambe nemurodi kazhinji kamusango matakasangana mumwe ndo mandendiri. Handidi zvekusangana nevanhu ini. Ndozvinzwisisa. Asi naye sei vanhu vachivenganirira kudaro sekunge unenge ukauraya ndiwe wega vabereki vako. Ndozvazvitori izvo zvidhira. Life is not fair. But iwe wangoti wakafoira miedzi. Wakafoira sei subject yakapusa kudaro iyo? Dzakaoma dzi. Unoziva kuti miedzi ndo subject yakapusa. Mathematics is all about formulas. Wangoziva maformula acho ugana kunanganisa kuti answer ndi apa. Unokwanisa kutoprova wega kuchibva neuku uchienda neuku. Utobuda muexam uchizoto wapasa here kana kuti wafoira. But zvakangofanana. Zvakafanana? How do you mean? Iwe funga iwe tomboti ndakapasa miedzi. Tasaone masungirwa atakaitwa. Tasaone matiri. Ndikutonyatsoziva kuti ndiri kufa. Kunyange ndakapasa miedzi dzacho. Zvitori nani ndisitomborana kupasa miedzi ka. Zvitori nani because I have nothing to lose. Watanga futi. How many times did I tell you kuti regera kutaura nezvekufa? No one is going to die here. Wazvinzwa? Ini ndakatozvidza kudhara kuti nguva yangu yekufa isati yakwana. I still have a lot to achieve panyika panapa. So you must have the same spirit. Wazvinzwa? Handisida kunzwa uchitaura nezvekufa. Okay, I'm sorry. But kungoti sorry. But kungoti dai wewe wako watongogamuchirawo kuti tiri kufa. Wangogamuchirawo kuti it's the end. Zvachitori nani ndaitofarawo nokuti neitonosanganawo namamwe wangu nadhidhi wangu kudenga. Zvakaoma. Queen! Queen! Queen yun! Queen! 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 Queen iwe! Queen!
Queen uri kupiko? Queen! Queen we! Queen we! Queen! Kana musina nokuziva ndizvo zviuye ngatikande nhano tikurikuzosvika watosvika tiri kudzika basa. Makati haza amashure izaya makati nyika yese yakuda kuguma here nezvatiri kuona izvi nevasikana. Ende ndanzwa kutyana zvinei. Apa vese vana vadiki kufamba nenganga masikati machena akadai usuwo. Ende ndanzwa kutyana. Mai mwana ka muna musisiri sefi kana kugara mai mwana. Nganga dzakuoneka masikati zuva rakacheka nyika kudai so naimi. Apo wamboshikiridza kuti vese vana vadiki. Koiko kuda kuzofamba wachitivharira rodhi mai mwana kuda kuti tyisidzira here. Manje isusu vamwe tiri mapriori hatityi zvakadai so. Ende zviri so strange ndimboziva. Zvakaoma. Masikati maawo adarikayo ndambosangana natisha kuti achimhanya ende akakaita kudikitire. Ko hanzi futi nai. Iyo hanzi yeye akafundira Queen here kuzodidiko we apa abva kuchikora asvika kumba akona kusina kana munhu madhoyesa akaita kuvhurika. Naiwe. Iwe wangochimbofunga here nezvandiri kufunga mupfungwa dzangu. Chii? Uri kuona kuti taona ng'anga ichidarika ika. Ng'anga inofanira kunge iri kutouraya vanhu yakatopinda muno mudunhu kuti iuraye vanhu nekufamba kunge wachizonzwa kuti kune vana vari kushayikwa mudunhu umu zvechokwadi. Asikana makadaro munobva matityisa kana iyo. Kukudze kana asikana. Zviri very strange nani mbozvikwanisa. Ndiri kutokudza izvi mai mwana ndiri kukuudzai. Honai apa tabva kuona ching'anga chiripfuura. Apa hatakunzwa futi nezvatiri kunzwa izvi kana newewo zvinobuda here izvozvo. What kunaya hakusi kunaya mvana dzawanda n'anga une vari kurepa futi musemuraini zvakaoma asikana nandichazvikwaniseni. Asi uri kuona chika kanyaya dzakadai so tatadii kuenda kunoripota kwasabhuku. Aiwa inini hangu zvekuitinisa mamedhini handizvikwanisana kuendera. Ana kulezi muri zeko. Iwe damrodi uko chiko kunewo mukomana ko uri kumbomirire murodi. Kasi tatotadzirana here baba neana kulezi ndambokutadzirei kwenini? Ko muri kuenda kupi kuoneka godasa kakaneka nemiti paruoko aka? Kunewo mukomana zviri basi reko newe izvozvo. Urebe. Aunzwe kutya. Aunzwe kutya. Seona usina ruremekedzo. Augone kuremekedza vakuru vako mhaka yei. Unobva kune vanhu here. Uyezve ndikandikutaurira. Handisikagoni borika. Handina zera rimwe chete newe. Ndinogona kuparadza. Kubva kunewe kusvika kune waunotemba. Ndikadeketera kuwadzimu wako. Shuwa ungarione kuwira kwaruzuva. Unondizwa? Ndikandikutaurire. Ndinonzwa tsitsi neurombe hwaunawo. Ndakuzivisa. Ndinokusakadza wekwako akakushaya. Paunofira unofa kunge imbwa uchitambura. Hauna nokuviga. Iwe kagodobori wega. Ndinoziwana newe here nini? Ndiri kutaura newe here nini kana ndiri kutaura nanagulezi wangu awa? Nanagulezi makazokawana rekanjani kega musikana? Ibvayo handisa meguru wako buda murodi uko. Imhandi iyo hande iwe sena nayo hande yuko. Bhoko yo.